Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfuma. Iwe uri kunzwa izwi rangu rechikadzi richivhurisa maziso. Nonzi mazuva echangamire. Ndisekuru ava. Asi manzi muri kuenda kwaambuya. Manzi muri kuenda kwa? Kwachangamire. Saka changamire wacho vari kupi? Wazonditi ambuya zvadii? Zvakaoma. Mutupo ndiani nhai muzukuru? Mutupo Marunga. Shiri. Shiri. Ngaiwa. Ziso, vana Marunga vanoshaya ziso. Mboni. Sezvavanoita rinenge rakadai. Zvodai waizvita mupajeri mwanangu. Ropa ratsvuka zviri riri guru. Zvinhu zvakaoma. Aiwa muzukuru ndatenda kusipa wakambopindawo here mukati menzvimbo dzakadai? Eh, mhinduro dzinonzi hongu zvamunoziva zvamusingazivi munongotiwo kwete asi nguva yekutsanangura nekubvunza muchaipiwa. Ehe, ndakambomupinda. Zvinganditadzise kusvuta maziso angu zvo. Tadza kusika vana dimo. Muzukuru, mukati meupenyu hwako wakambozvinzwa here kuti une shavi reuvhimi? Asi shavi rako reuvhimi hapana chavakariitira mwana kuti nhasi masango ako matema. Chiri kufamba kana chiri kuendeka mukati meupenyu hwako hapana. Uri kuedza kutekaidza ndima dzako dzematare achiti uri kutsvaga kubatsirwa asi nepamwe pacho zvibatsire woga. Nekuti chikaranga chigere pauri chinenge chichida kuti chigadziriswe nemadzisahwira chova zvinhu zvinozoendeka zuva remangwana. Uri kuti ukada kufamba ndima dzako dzeushavi kudai uri kubva wasungwa nerukato. Zvichireva kuti kana ndichiti rukato hapana chiri kufamba. Ukada kuti ufambise zve rimwe tsoka uri kubva wabaiwa nerufeso wogara pasi wotangidzazve upenyu zvichireva kuti upenyu hwako chero ndarama ikanga yauya mukati memaoko inoparara chainenge yaita hapana unozopepuka badzi hausisina chaunenge uinacho chako badzi unenge waakutoti ndichatsvaga imwe asi wazoiwana nguva zhinji ndeyekuishaya Nguva shoma shoma ndiye kuiwana yawanikwa idambudziko. Nyatsosununguka izvi nemaruka. Nyatso zvatichitaura kuti uri kuti nzeve dzangu ndichinzwa. Apa zizo mataura ndozvotoitika paupenyu hwangu zvotonditambudza kuti ndingazvifambisa kuti Hapana chakanaka mwanangu. Uyezve chero nemhepo chaidzo dzemukati memusha wako. Makawanda vanakomana mukati memusha wekwenyu Mune zvinhu zvandiri kutaura pano zverudzi irworwo ndiwo mararamiro evazhinji vemukati memusha. Hapana hurumbe chete kuti vana vaya vachabata zvakanaka hapasisina, asi vakuru mumusha varimo vari kutarira zvavo nemeso. Mumusha mako mwanangu makaomawo futivi, mune nhongwa dzakawandisa. Kufiwa munofiwa vanhu havafambirikati. Vana vasikana havaroorwi, vanhu havafambi. Hinda. Vana vacho vakomana marombe, hapana anofamba. Hinda. Ah, madzibaba edu ndakakura akangoseparitana vakasiyana vapatsana saisu tinongozivana vana vababa vamwe chete saka vamwe vacho tongoita vangosangana ukama chete kuti tibatanidze ukama tisina nhoroondo yakakwana Nei musina nhoroondo yakakwana? Kuti tizivane eh. Muri vana vepaguru here munoshaya nhoroondo dzakakwana? Ah, pakukura kwatikangoita baba vangokura nemhuri yavo vangokura nesu tiri ku saka patangokura baba vangozoshaika tazotanga tsvaga hama baba vashaika saka vamwe vacho tichingosangana vaitongo tichingotongotaura zvataingozoona baba tikuonana kwatoita Zvibva zvangopera zvakadaro. Zvibva zvapera zvakadaro hatizofambirani kana kuti asei. Baba wako wakafa? Eh. Mwanangu. Panapa ndiri kutambirana nemashoko akuti baba wako vari kuchema. Kuchema kwavari kuita ndekwekuti mafiro avo haana kujeka. Mm, Ndiri kuona baba wako vachinombunyikidzwa upenyu vasingarwari nguva isati yasvika. Eh, chokwadi vatorwara zuva rimwe chete. Handisi kuona ari munhu akafa nenzira yakanaka. Chokwadi. Asi vari pakati pehukama hwani hwavo vakaita kuti zviitike saizvozvo ende vaizviziva ende vaizivana kusvika vaparadza mumwe. Hazvina kujeka zvinoitwa nemhuri yekwako ndotonzwa tsitsi hangu nemadzipirwo akaitwa baba vako. Akaita zvekuzipwa ndiwo kuparara. Asi zvisinei mwanangu vakuru vanotaura kuti hakuna chisingaperi panyika pano chero munhu anofa. Zvandida kuti ndikutsanangurire pano uchaita nguva yekuti uchamisa musha yoparara womisa mumwe musha woparara womisa ndumurwa dzako dzichiparara uri kunzwa murume wandiri kutaura nzee pano kuroora muchirambana kuroora muchirambana vana vamuchaita vachifa ah, ndozvikutoitika paupenyu hwangu ndarambana nemumwe ndane mumwe futi Totozi zvacho kugarisana kwacho kuti tichingonetsana toti hatisina kugara zvakanaka. Izvi zvikonzero zvemukati memusha wako mwana. Makaturikwa zvinhu zvisina kujeka. Maka mukati memusha kana muine hubatwa batwa hunenge hwakaitwa imomo nyangwe munhu akafa nyangwe zvikaita sei kana zviri zvinofema badzi zvinoramba zvichitambudza vanhu mukati memusha. Hazviperi zvinoda kuzvifambira kuti zvidii semaitiro avaita hauwo wake musha mwanangu mumwe chete apa ukachembera nemukadzi unotozopedzisira nedzimweni dzenguva wakungoti haa ngaisiye matambo zvevakadzi vakona kana kuona sevakadzi kunge vane dambudziko iwe uriwe unenge uine dambudziko rawakasenga rausiri kunzwisisa kuti zviri kufamba sei asi semunhu wechirume hauzotendi kuti ndini unenge wangoti ndiye ndiye asi uriwe wakatakura chinyi usengwa usengwa hwawakatakura mwanangu chere nenyika mukanza dzako dzemusana idzi unotoona kuti hazvichanyatsofambi zvakanaka apa nezera rauri mukati umu hamuchanyatsofamba zvakanaka apa nezera rauri Ndoo zera rekuti ndimika muchiri kutemwa ndinokuda ngazi imi. Munofanira kutofambira nyaya dzacho zvine ukasha chaizvo. Asi zviri kuramba. Uyezve futi une nguva zve dzekurota uchisangana nevanhu vechidzimai. Asi mukadzi wako anenge ari paro parutivi. Dzimwe nguva anouya sechiso kunge mukadzi wako. Iwe wototi ndizvo. Asi zvinenge zvisiri izvozvo. Zvinenge zvakanoita besanwa hakuna chinenge chakanaka kana chinozoumba chemangwana pazvinhu zvako izvi. Idambudziko chete mararamiro auri kuita muzukuru. Uyezve maoko ako aya akakomborerwa, chaanobata chese chakakomborerwa, asi chazvinozomutsa zuva remangwana ndipo pasina. Wodzungaira hako uchitenderera semunhu wemurume hauzogare. Unenge uchiti regai ndirambe ndichishinga, regai ndirambe ndichishinga, asi mashingira acho mwanangu ii ane dambudziko. Yanguva yako yomubvunzo mwana. Kana mune mibvunzo kana pane asi mibvunzo yenyu ngaisava pane zvataurwa nachangamire. Zvese zvavataura vanoziva maitiro avachazvipedza nazvo. Kana pane zvavasiya pakutsanangura kwavo ndomibvunzo imwe yezvimwe mibvunzo kana nezvichemo muinazvo bvunzai. Eh, chemo chiri kwandiri kuti ndoda kubatsirwa urwere Rwere rwekuti ndinombobloka weight inombobloka. Ndizvo zvimwe zvezvinhu zvataurwa nachangamire kuti kukwenyu uku kune urwere hakuna chiri kufamba. Tara mwana urega timunzwe. Vatii mwana? Weight inobloka. Saka yabloka Inovhara. inovhara kumberi kunobuda neweti yotanga ndamboenda kuchipatara mba ndaitwa maoperation ndichibaiwa majekiseni. Akanochekwa changamire achibaiwa Pavaibaya pacho ndopanotanga kubuda futi nemvura painovhara mberi inotanga kubuda nemaronda. Vati buri riya rinofanira kubuda nemvura harichakushandi. Saka paibaiwa chiiva? Yakavhara kwe 2 weeks. Masvondo maviri. Taura henyu. Ndaitora masvondo maviri nda Yakabva yazara mudumbu ibva yapisa mudumbu. Ibva yatokambobuda neapa apa. Ibva yatokabuda nemumaronda maizvimba. Paingoti pakazvimba saka chiremba paanobaya paya paya pabva patoputika tanga buda iri weti. Saka iri kutovhara zvekuti yakutotsvagirwa nzira. Haizovhari so tinovhara so tinotanga budisa madrop but ndinzwa kuti ifanira kubuda ine pressure. Ndosati kuedza tsanangura payabai pabaiwa pacho ndopaizobuda. Ndopaizobuda napo, Saka panenge wati pabaya. yakutsvagirwa nzira iyo nzira chaiyo haikushaya. Ai, iri kuishaya. Saka paunobaiwa unenge uchibayiwa chinyi? Ah, vakandibaya pane nguva pandisapo vakandibaya pacho makabaya mese macho ndomuri kubuda neweti yacho vaindibaya mese. Kubaya chiiko? Chii chebaiwa icho? Vanenge vachibaya papi chaipo? Paizvimba Panhengo pasikarudzi. Sikarudzi yanga isabuditse weti. Sa uku zasi kutanga mabhora uku ndokwakazvimba. Sa chiremba vakabaya vaida kuona kuti chikazvimbisa ungava hurwa here kana kuti chii. Panguva yavakabaya pabva patanga kubuditsa weti. Sa padaro paibva pavhara. Pavhara pofuti pozvimba futi pamwe. Porapwa. Pobayiwa futi pamwe pobuda. Sa mabuda acho angowanda wanda pavaibaya paya paya paiputika. Sa panguva yainovhara izvezvi ndopainobuda napo. Saka uku yakavhara haichabuda kwainofanira kunge ichibuda napo, yakubuda nepaibaiwa paya. Panenge pazvimba paya. Toona kuti kuzvimba uku ini Paizvimba panguva iyoyo. Izvi pachibva pabaiwa ndopaya kubuda napo izvi izvi. Kunyange pasina kuzvimba. Kunyange pasina kuzvimba, asi kwangoita makore ndika kuchitonhora zvakanyanya. Ndopazvinoita kudaro. Chiremba vaiti chirwere chinonzi chii kuchirungu kwavo ikoko? Havana kunyatsotsanangura kuti chirwere kuti payakavhara vakandisa chubhu because yaibuda mbichani mbichani. Vabva vandisa chubhu vati hanzi tikamuisa chubhu tikaidzura dai so inotanga buda yakawanda. Saka pavakandisa chubhu yabva yanobloka zvekutobloka zvovhara zviya zviya isina kubuda nako. Saka zvinonzi chiremba wacho pavakatanga kunditarisa pacho vanodisturba inonzi gallbladder inonzi urethra tube so inofambisa weti kuti ikwidze ichiuya painofanira kubuda napo. Vabva vaidisturba vabva vabaya paside ibva yaputika. Izvozvo tiri kuzvinzwisisa, asi vaiti chiri kuvhara kuti usakwanise kurasa mvura yako chii? Vachiti vari kurapa chii? Ah, dambudziko havanozomboritarisa. Kana kuti imi ndimusina kubvunza mukoma kuti chiremba, dambudziko randinaro chirwere rudzii, chinonzii? Ndozvatika kuti vatadza kutsanangura dambudziko racho marwaro andaita. Pandakaenda pacho murwaro wandaita anga ingori dambudziko rekuti ndangovhara i weti ndanga yangovharika. Pachinzi pane pazvimba mukati panozvimba. Panzi pakazvimba posununga, pakazvimba posununga. Pozvainoita ikabloka zviya zviya. Ndikaenda ka 1 yakabloka. Pandodzokera kechi2 ndobva ndatoita weti zvakanaka. Inoona kana ka 2 kana ka 3 yobva ya saka pane panonzi panozvimba so. Saka pazvimba weti haichakwanisa kufamba zvakanaka. Panenge pachizvimba pane pari paya? Takutosvika panobuda neweti chaipo chaipo. Ndopanotanga pazvimba ipapo. Patsvimbo ipapo. Ndichauzasi muchapari patsvimbo ipapo. Hazvina zita rechirwere chacho. Kushairwa zita. Nambobvira ndaudzwa zita rechirwere. Nekuti ana chiremba kana vachikurapa iyi muzukuru vanotonyora kunyange nepamapepa enyu paya, pamakadhi paya, kuti tikurapa uyu munhu chakati chakati chakati, zvese zvinenge zvakanyorwa ipapo. Hakuna doctor wechirungu asinganyori pamaexamination cards avo kuti tikurapa chirwere chipi. Kuitira marecords avo vasovati urwere huri kuwanda here hwakadai kana kuti Asi makadzi acho handipo nawo. Makadzi akazobiwa mamwe acho. Aizvi. Kubiwa nani? Mumba makabiwa, mabiwa zvinhu zvese. Saka zvakabva zvangobiwa kusanganisira makadhi nezvinhu zvazvakati wanda wanda. Saka izvi une mukadzi? Eh. Mbeu iyi inobuda? Eh, inongobuda futi kana nemarondo acho inobuda futi. Nekumarunda kwacho mbeu yacho kana wakuda kubudisa neuku inobva yabuda nekuiso. Eh, inombobuda. Saka uku amarunda here kati atosara amaburi? Azonti harite ronda riya rinobudisa hurwa riya riya. Pango pane pangotsvuka so kuti asi kari kamwene kanoti kachitobudisa mvura nepapo. Rinenge si ronda ronda roti unotoona toruita hurwa. Ndokuvharwa kauri. Eh. Saka vakazombodzokera kwachiremba. Saka chiremba ndikadzokera auya akangonzwa kuti ndini. Ah, Hauyi kuzoona murwere wake. Ah, auye ndozvaita nyange pandakatanga pacho anga asingauye ndozvatoita maronda acho akura. Makambochinja chipatara? E, tikachinja tikachinja tikatoendesa kune mamwe maspecialist but vaiti akadisturba ronda riro anofanira kutiudza kuti dambudziko raakadisturbira idambudziko rechii. Kana onyora kuti problem ndeyakati yandaitira operation. Changamire, zviri kunzi vakaenda zvekare kunana mazvikokota asi vaenda kunana mazvikokota uku vakatiwo vanoda kuti vakurukure naiye nyakutanga kurapa dambudziko iri kuti vazive kuti dambudziko rairapa nderei. Ndopakaita mubvunzo wako. Tacheke. Kuti chirwere chako chakanzi ndechei paaikurapa chi chiremba wacho. Akakutiza. Ndiwe muno maHarare. Eh, anotomboti aitiza aitombotsvagwa owanikwa. Oya akazongouya akandibudisa muchipatara ndisati ndapora. Abva atoenderera futi akafonerwa kunzi kune munhu akati anonzi ninga hauyi. Akakubudisa muchipatara. Eh, takatobuda ndichitotorwana Wanga uri kuchipatara chipi? paGeneral Hospital paItungwiza. Wapa wapa uchiTungwiza. Apa ndikugara kudhuze kuBeatrice tadarika South Leopard. Oh, Kuma kumadziva. Masvingo Road. Eh, ndiri musati Masvingo Road. Nhai muzukuru. Sekuru. Chokwadi ungataura kuti ungati hi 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 hi. Takurapana sei tichidai? Kuye chaari kutizira chii? Ai anongotiza. Saka paitobaiwa pakuda kuti mvura ibude nei pamazvadaro? Eh, iyo chaitika ndechekuti iye aibaya kuti abuditse zvazvo. Saka mukati mai mai munenge mamatokwara Mvura inogara uko here kana kuti inogara mudundiro? Inogara mudundiro. Saka aidii kubaya mudundiro imomo mobvisa mvura? Pane kubaya. Aiti iye aiti akabaya padundu akatobaya kaobwa obwa zvokuti dumbu racho rinotondorwadza nguva zhinji. Zvakaitika gore ripi izvi? 2021. Makore mana adarika. Ndakatopinda muchipatara muri muna December. Anoziva hake kuti akadzidzira hake urimba hwake muchimbi. Wakasangana naye kupi zvese izvo? Ah, ndasvika ipapo ndasvika ndichirapwa navamwe vainzi Zvataure zita ravo zvavo. Uda kuzoti kupi kwamakasangana? Tasangana pachipatara pacho ipapo. Ah, kuChitungwiza. Eh, vaita kufonera kuChitungwiza. Eh. Kunogara mutundu iro. Nzira yacho yabva yavhara. Kwacho kunogara varume. Saka aitorapa vamwe varwere papo. Eh, vazhinji vaitochemawo naye ipapo. Eh. Kutungwiza iko? Eh, paitunza pachipatara chihombe. Chikuru ichi? Eh. Mwanangu. Uiti handiti inogara mudundiro ko waikubaya kwaita sei? Ah, ndaitomboziva kuti waibaya. Ndaitovaudza kuti musandibaya kunorwadza. But aitongobaya achida kubudisa achida kuona kuti chazvimba ichi ichii. Mauya acho ndiye anga akazvimba. Eh. Iwo maninga. Mabhora anga asina kuzvimba ese. Papa angozvimba padiki kusaidi kuwani racho. Saka paatoda iso rakabva toputika zvekuti rakatozoita ronda bhora racho ranga ritori kunze pandairapwa. Hameno watori nawo ndimwe kuzvionawo izvi. Tsvimbo inotoshanda here mashandiro ayo? Ah, ndimwe Tichanyatsoita tichaita nguva naye ndimwe kuzvionawo zvakadai izvi. tinyatsonzwa nhoroondo yacho iyoyo. Saka rakazopfuchirika. Rondo racho eh rakafushika. Inzi bhora racho rakazodzokera mukati meganda. Eh rakazodzokera mukati meganda. Saka raitova panze uri muchipatara. Eh ndazotsvagirwa munhu akatirapawo nechivanhu imomo muchipatara. Ndiye akakwanisa kuzora rondo racho kuti rivhare. Mwanangu, ndasimudza maoko kudai, handisati ndambonzwa kuti chirimba anorapa zvakadai, handisati. Nekuti inogona iri iya munoiti chii kuzvimbisa mabhora iyi? Hernia. Zvawakatoedzera kukanganiswa. Ndatoedzera kukanganiswa. Nekuti munhu anogona kuzvimba ukuka kana kuti parutivi pano. Kana kukwira zvopinda mukati. Ndiyo mishonga yaifanira kupiwa kuite kuti uku kwabaiwa, uku kwabaiwa, nedumbu racho raipera kubaiwa rese. Eya, dumbu rapera kubaiwa rese. Pandai boss vangu vanoti ndiiswe. Ah, kurarama irake mwana. Vanga vati ndiiswe chubhu yepadumbu yayi. Ndakafa. Sa chubhu yacho yepadumbu ndo yavaida kuti ndiiswe chubhu iyoyo. Sa vamwe vacho vairamba madhokta kuti ndiiswe. Ndopandakazoendeswa kumusha kune dzimwe hama dzaive dzekwedu. Kupi kumusha? KuChinhoyi. Pandasvika kwakune vamwe sisi variko vabva vati regai ndimbonotsvaga mishonga, pane mumwe mushonga watoziva unovhura kana pablock weti isabude, ndopandakatanga kutobuditsa weti. Ndopatobuda anga ari 5 madrop, so ndabva kupuwa mushonga iyoyo. Yangobuda madonhwe mashanu. Saka ndipo vabva vati asi Tokuverenga kuti madonhwe mashanu. Vabva vati inokwanisa kubuda uku ngasaiswe chubhu. Zvaibva yatombotanga kutombobuda. Ndichingobva ikoko ndichidzoka kuno kuChitungwiza kwandaigara, yabva yavhara futi. Kwakadii kutakurirwa ukatsapo kacho kemushonga wotoramba uchishandisa nhai mwana? Katotakurwa. Asi wakaramba uchishandisa? Eh, takatoramba tichishandisa kusvika pawakapera wabva wavhara. Chibva ndadzosera futi kuchipatara paChitungwiza vabva varamba. Chibva ndaendeswa kune Kuchipatara kwacho wakabva waramba futi kutungisa kwacho? Eh, vakaramba doctor wacho. Pandakaendeswa ku Vakaramba wachiti? Havangoti doctor wacho haapo. Vakangoti chiremba wacho haapo changamire. Mazuva ese? Eh, ndakatogariswa anga atori week. Chiremba wacho asiri kuuya. Pandazoendeswa kuParirenyatwa ndanzi ndiiswe chubhu yacho. Vabva vazama kuti vaise chubhu yepadumbu. Chibva zvaramba, paioma. Pacho pavanofanira kubaya pa. Vaimbobaya newaya but zvairamba. Newaya? Ya, meno yavanoti waya vanoshandisa kana yavanoshandisa pakuisa chubhu yaya ichiramba. Pane kawaya kavanoshandisa so. Kana nani nani ndiani anodawo zvakadai, zvinonzwisa urombo muzukuru. Saka ukada pese pawafungira kuwata nemukadzi unenge wakubuda nemese mese. Zoite nguva dzese but zvinongodaro. Saka weti iri kubuda here nepairi kumbobuda here kana kuti yakangodaro? Inobuda ichidaro but pandapinda umu yatongobuda haina kumbobuda nemaronda. Yatobuda isingarwadzi. Pawapinda pachimbuzi pano? Eh. Usati watorapwa? Yakanaka zvayo, yabuda yakanyatsoti o. Yatobuda yakatowanda yakatoti o. Asi inoverenga. Aya ngatobuda asizvo zvainoita. Ndapinda. Yatobuda hobho. Asi ko wakabva nako mwanangu ka. Umbogara bhora riya riri panze. Wabaiwa. Raputika. Jumba. Saka iye arisa panze kudaro akazodzorera. Ah, anodzosa. Ainguva achitora mapicture o achi obva atongoti ndiri kuuya. Ondisiira manesi. Aitofonera nemanesi kutoti yanika munhu yamasiya uya. Otongondisiya ndakadaro oenda, anga asingambodzoka. Anombobvira aonana nehama dzangu. Aitovaudza kuti uyai zuva rakati. Uya vaiswera asina kumbobvira auya. Saka zvikureva kuti kana rava panze havagoni kusonanidza sonanidza. Ah, vaitanzi hakusoniwo kumabhora. Vaitanzi pane tsinga dzeupenyu kudini saka kungobata zvisizvo munhu anofa. Vatontora scan, scan yacho Asi varamba kubuda. kumabhora uku kunogara mvura here nhai mwanangu? Hai inini ndinotadza kuzvinzwisisa ini. Kunogara mvura here? Kwete. Kwai kutushurirei? Wakazvimba. Saka kana kwakazvimba unotushura? Ndini waya. Vanhu vane chivindi. Zvakaoma mwanangu. Chisingaperi chinodii? Chinoshura. Haa wakasangana netsaona. Nechimwe chekubvunza here muzukuru? Ah, ndina chimwe chekubvunza. Chawanga wafambira ndizvo izvo izvo. Eh, chinondifambira ndizvo izvozvo kuti ndi asi Ehe, unofanira kunamwa mushonga kwese uku kune maburu. Tadi afari. Ndozvaanoti akanamwa zviya zviya anotopora eh, obva anotanga kutonyuka futi pasaidi inozvimba kuti azonge ndaita chimota so obva azoputika pasaidi. Oputika futi? Eh. Nyambo yangoputika pasaidi pasaidi pangu pakapora panongotonda kutanga kurwadziwa kana kuti paita makore zviya zviya panobva patozvimba potoputika totanga kutobudisa. Iwe ningirini imweti iyo yangu chabva kutaura ndomutemo wayo nemakore nemakore ano hawaumiri. Asi nguva yekupisa handiendi right. Nguva yechando ndopazvotanga. Eh. Ndiyo. Zvekuti yanga isingambofaniri kubaiwa baiwa kuneso. Ndiyo. Nzvimbo iyi inotonyatsoshanda here izvozvi kumukadzi? Ah, handizoziva iye kuti inenge ishandawo zvakanaka here kana. Asi iwo maonero nekuziva. Inoitawo here kuti swatu swatu chaiko? Eh, inotoita. Saka iwo acho mabhora acho arwadzi. Ah, atomborwadza. Wakasangana nacho mwanangu. Aiwa muzukuru. Ikatiise musoro pamwe tione kuti ungabatsirikane sei. Zvakanaka. Hapana chakaipa kana usisina mubvunzo. Inosunungurwa yenyu. Ewa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.